makadini Matthias? Ndinofara hangu kana makadiwa. Ndoziva nekukufara hapana kungotaura kwevanhu vajaira kunguti aiwa ndinofara. Hamufara hapana handitika. Mune dambudziko ramuinaro vahanzvadzi. Mukataura kuti dambudziko iri nderei? Ndine dambudziko chokwadi hanzvadzi. Ndinonzi mai Livingstone. Ndine vana vangu 2, Livingstone Sunwa naPride Sunwa. Saka dambudziko randinaro ndiri kuti Livingstone anga achiita form 4 last year paSt Matthias Tsonzo, chikoro chiri kwaMutare. Livingstone akangoshayikwa musi wa6 December. Kusvika izvozvo handizivi kwaari uye handisi kuwanawo rubatsiro rwekuti ndibatsirwe pakutsvaka mwana wangu. Ndoziva kuti tichimbotarisa takambona mine nhoroondo yekuzosvika panonzi pakashayikwa mwana. Makatitsanangurira kuti zvakafamba sei ipapo? Okay, zvakaitika musi wa5 December ndakafonirwa naheadmaster Mr. Sambona, headmaster wepaSt Matthias Tsonzo. Vakandifonera vakati Livingstone Sunwa atamuisa kumapurisa. Vakandifonera vakati Livingstone akapinda mutakishop yechikoro nezuro manheru, saka tamuisa kumapurisa. Ndikachema naheadmaster ndikati headmaster, ndaikumbirisa mwana wangu adzoke kuchikoro anyore. Ndine urombo nezvaaita, asi ndiri kuuya inini. Ndiri kuuya kuZimbabwe, ndiri kuuya kuholiday because ndanda kutogadzirira kuuya kuholiday. Ndikati ndiri kuuya kuZimbabwe, pandinouya kuZimbabwe ndinosvika kuchikoro ndoona zvakaitwa nemwana, ndinoripa hangu zvaakaita. Ndokumbirisa mwana adzoke pachikoro anyore exam. Headmaster wakatenderana neni wakati okay, ndichaita saizvozvo. Then headmaster wakataura wakati ndichaita saizvozvo, ndichanomutora kumapurisa kumanheru. Ndikati alright, kana manomutora Livingstone ndaikumbira muzondibhipi ndizotaure naye mwana kuti ndimuudze kuti zvaaita ndazvinzwa. Hongu mwana wangu wakakanganisa. Zvinova zvinhu zvakaipisisa chaizvo. Hakuna mubereki anotendera zvinhu zvakadaro. Hakuna mubereki anoda mwana anoita munhu wakadaro. Saka niniwo ndakashungurudzika nazvo. Then ndakazobata headmaster manheru kuma5. Ndakabata headmaster wangu wasiri kubatika paWhatsApp, iwo vanokwanisa kuzondibhipa. Saka makuseni acho emusi waiteera wacho iri Monday, yange yaMonday, musi wa6. Ndopendakazobata headmaster ndisati ndaenda kubasa. Ndikati headmaster, ndokumbira kubvunza kuti mwana akazodzoka here pachikoro. Headmaster wakazondipindura mameseji angu kuma8 dzemakuseni. Wakati hongu mwana ndakamutora kumapurisa ndikamuisa kudhomu, ane exam nhasi masikati yeEnglish. Ndikati alright, maita basa. Ndobva ndabuda pandaenda kubasa. Ndaenda kubasa ipapo ndakaswera kubasa, ndakutodzoka it was around 11. Ndakudzoka kubva kubasa ndopendakaona call from Zimbabwe. Ndafonerwa nemwana wangu musikana anga atokumbira foni kune umwe mwana wechikoro pachikoro ipapo. Akati mama, ndokumbira mufoni nebheki kune emergency. Ndobva ndatsvaga airtime, ndobva ndamufonera paya. Akati mama, Livingstone asi kuwanika. Ndikati waudzwa nani izvozvo? Zvakandishamisa kuti why ndiri kuudzwa zvinhu zvakadaro nemwana wechikoro. But wechikoro waripo, weschool authority wese wasati wandizivisa shoko rakadaro. Akati ndozvitoripo mama, Livingstone ari kutsvagwa. Ndobva ndafonera headmaster nguva idzodzo. Headmaster wangu wasi kubata foni. Ndakafona missed calls akawanda, headmaster wasingabati foni. Ndobva ndatry boarding master Mr. Kasiyandima. Ndakawafonera Mr. Kasiyandima wakati ndizvozvo mai Livi, mwana Livingstone haasi kuwanika, asi ini ndandisiripo nezuro pajuti pazvakaitika. Ndasvika nhasi makuseni pajuti, saka tiri busy kutsvaga Livingstone. Ndikati saka sei headmaster wasiri kubatika, wasi kudaira macalls angu, wasi kundifonera. Wakati handichazivi. Ndobva ndadzokera futi kufonera futi headmaster. Ndafonera headmaster paya, still headmaster wasi kubata foni. Ndobva ndazotraya futi gare headmaster ndopa wakazondidaira paya. Wakati ko 2 dzacho dzambocha here? Ndikati ko 2 ndo dzaita sei? Wakati 2 dzaine exam, tiri kutarisira kuti anogona kudzoka bozi ane friend yake mubushboard anogara kunze kwechikoro. Saka tiri kutarisira kuti maybe anenge ari ikoko achauya nguva exam. Ndikati alright, zvakanaka, ndichacheka kuma2 ikoko. Ndakafona kuma2 pakashaya 2 dziya. Ndafona kuma2 kuya, wakati Livingstone asati awanika. Kubva ipapo Livingstone haana kuzowanika. Headmaster wakungokumbirawo manumbers kuti tokumbirawo manamba edzimwe hama dziri padhuze. Ndikati ndatobvunza kuhama dzese dziri mudhuze, hakuna mwana.
Then musi wa 6, 7, 8 Livingstone asati awanika. Musi wa 9 Livingstone asati awanika. Ndobva ndakwira inini kubva kuSA musi wa 10 kuSouth Africa musi wa 10 ndikasvika kuZimbabwe musi wa 11 ndobva ndazosvika kuTsonzo musi wa 12. Ndasvika kuTsonzo musi wa 12 it was Sunday. Ndakasvika ndikaona headmaster akandirondedzera maitikiro azvakaita, akanondiratidza pakapinda mwana. Then headmaster akataurawo iye akati asi tiri kuona kuti mwana haana kupinda ega, vana vakapinda vakawanda, saka iye haana kuda kutaura vamwe vake vakapinda nawo. Headmaster ubva watonditi ndinoratidzwa muschool tuckshop muye makapindwa. Chokwadi niniwo ndakaona kuti haana kupinda ega mwana, papatoda rubatsiridzo rwavamwe vana kuti akwanise kupinda pawakapinda pacho. Saka petakaona pacho vana vakapinda nepahwindo, wapinda nepahwindo ubva wapinda mustaff room, wapinda mustaff room wakatora table ubva watora chair. Saka yekunopinda kutuckshop panga pakarebesa bekuti mwana aitoda kubatirwa kuti akwanise kunojambukira kupinda kuimwewo iyoyoyo. Saka vapinda vainotsika mashelves emutuckshop muya wotora zvinhu then wokandira futi kunze kustaff room kuti zvidone then wazoone kukwira futi kudzokera wonhonga zvinhu zviya wobuda futi nazvo nepahwindo. Saka zvairatidza kuti panga patori nehelp yeumwe munhu yevamwe vanhu, because iwo headmaster wakazotaura kuti takaona matsiko ebhutsu. Saka matsiko ebhutsu aya ndiwo patakadaidza mapurisa akaronda tsoka iyi. Pakabuda tsoka yebhutsu, pobuda tsoka yemunhu anga asina bhutsu. Saka tsoka yebhutsu ndiyo wakakwanisa kunotisa kuti ndiye Livingstone, because tsoka idzi wakadziteedza dzainanga kumaform 4 boys. Saka pakasvika mapurisa, pawakadaidza mapurisa kuti waite mainvestigations, vakaronda tsoka idzodzo bvaona zvichokwadi dziri kunanga kudhomu rairara Livingstone. Saka pawakasvika mapurisa wakasvika wana vari kudining wanga vari kuchechi, ndio matauriro wakaita vari kuchechi kudaro. Awa mapurisa pawakaita mainvestigations wabva watoona kuti okay this dome ndo kwakanopinda chibhutsu. Ndipo wakabva unowatambidzira vakomana vayo vachibva kuchechi, wobva wangoti boys musati maenda kuti handii kudhomu kwenyu, wobva wangoenda vakomana payanzi pawakasvika ndipo wakati mese burisai bhutsu. Pawakabudisa bhutsu payo vese vangoti tone bhutsu dzenyu. Pawakati tone bhutsu dzenyu bvaona matsiko aya waona aya achienda kumaform 4 boys bvaona akafanana nebhutsu yaLivingstone. Bvautobata wakati okay chiuya kuno nezvinhu zvawakatora mutuckshop. Livingstone obva abvunzonzi wakapinda nani. Livingstone akaramba kutaura, mwana akarohwa. Zvinonzi mwana akarohwa, but headmaster pendakamubvunza headmaster akaramba. Saka mwana arohwa kudaro haana kutaura kuti akapinda nani, mwana kusvikira aendeswa kumapurisa. Saka inini kusvika kwandakaita pachikoro zvakandishamisa kuti mwana anogotiza pachikoro sei asingauyi kumba, because inini ndaitarisira kuti Livingstone achasvika kumba. Livingstone haana kusvika kumba. Saka ndio pendakazobvunza headmaster mubvunzo wekuti mwana paakabva kumapurisa pfungwa dzake dzanga dzichiri normal here, makamuona sei mwana? Headmaster akati no, mwana haana kumborohwa, mwana anga atori right. Then tobva tatosiya ipapo. Headmaster akati okay ngatimbopindawo mumaraini umu mamwe masuspects atiri kufungira kuti maybe mwana uyu anogona kunge akawanda ikoko. Tikaperekedzana naheadmaster tikaenda ikoko kumasuspects kwaifungira, hatina kuwana mwana. Kwataitoenda kwacho iko waitongoshamisiko kuti ko wai muri kuuya panapa mwana uyu hatitombomuzivi, manzwanani, chii chaita kuti mugouya mumutsvage panapa. Then the following day taingobuda every day, asi taibuda ari manheru. Taibuda namwe mateachers, but mateachers aisiva, vaisada kuti amwe mateachers adi apindire nyaya yacho kana kuti wambonzwe nezvenyaya iyi. Vaingonhonga mateachers wavaida vaisarudza kuti tiende nawo. Saka petaienda paya taienda usiku todzoka, mangwana tobudazve todzoka. Saka after 4 days ndo pendakazoona kuti no, nyaya iyi hatisi kuwana rubatsiro, regai ndiende ini ndinokumbira kumapurisa kuti watipublishirewo missing person kuti maybe ndingawanawo rubatsiro kuti mwana wangu pamwe angawanika. Then headmaster havana kana kusapota point yangu yekuenda kumapurisa. Takangotaura kuti ini ndakuenda kumapurisa. Then inini pfungwa dzangu ndaifunga kuti after tatsvaga mwana for 4 days pamwe headmaster wachataurawo way forward kuti chiregei tichidai tichiise kunewe mutemo kana kuti tichidai. Havana kudaro, ndo pendakadecide kuti chiregei ndiende kumapurisa. Tikaenda kumapurisa kwaDC Mutasa. Tasvika ikoko tikakumbira kupublishirwa missing person.
then takutonyorerwa paya fomu remissing person paya ndopakasvika umwe constable mandizvidza anowa ndiye mupurisa akauya wakarowa mwana pachikoro. Ndopakati no mufano yafani kuripotwa as a missing person, hafani kupublishwa as a missing person because kamupublisha as a missing person hatichazomuoni zvachose. Saka nyaya yakabva yangopera yakadaro. Then tobva tabuda naconstable mandizvidza uya obva ati ngatidzokere kuchikoro timbonoita mainvestigations kune vamwe vana vakapindawo pachikoro, information ichabuda chete. Tobva tadzokera naye constable mandizvidza uya pachikoro. Tadzokera naye pachikoro ndopawakatora umwe mwana musikana ndopawakamubvunza information. Musikana uyu ndiye akazoburitsa wani mukomana kana kuti aiziva here kana kuti aifungira handina kuziva. Saka mwana uyu akatorwa. Mwana uyu takaenda kumba kwake because anga atobva pachikoro because vana vamwe vanga atopedza unyoro wanga kutodzoka kumba kwake. Saka tobva taenda kumba kwemwana uyu mukomana uyu takatosvika mai wacho ariko. Then obva angobvunzwa mwana uyu ndopakabva angotaura zvechokwadi akati mudhomu makapindwa, mutakishop makapindwa, asi pane boys dzakauya kubva kuma form 6 boys form 6 kudhomu rekuma form 6 vakauya vakati boys handei kunopinda kutakishop. Mutakishop makapindwa 2 rounds, asi munhu akapinda naLivingstone hangu handichamuzivi, asi mutakishop makatopindwa 2 rounds. Ndiyo information yakati pamukomana uyu. Saka mupurisa uyu constable mandizvidza ndopakabva toti mother muri kuona kamwana wenyu kuti mwana wenyu ariko kutiza kuhanda ndozvaakataura. Saka ngatidzokerei kuchikoro. Tobva tatodzokera kuchikoro nematichers aya naheadmaster. Bva tadzokera kuchikoro vakati ivo mangwana vanavo vasati vaenda, mabhazi asati auya ekutakura vana kuti vadzokere kudzimba kwavo, tichauya titore list yevana ava vabuda ava toenda navo kumapurisa, maybe vana vangatiudza information yekuna Livingstone. Saka dhii rakavharwa zvikoro, mabhazi akakurumidza kuuya because akatanga kutakura kuma 3 am. Vana vakabva vasvika pakuenda. Mupurisa uyu anga asati aenda kunotorwa kuti auye atore list yevana vaya vanga vabuda vaya kuti vaone kunoinvestigatwa kumapurisa. Saka ndopakabva pangoperera nyaya yangu. Ndakazodzoka kwa DC after vana vatodzokera kudzimba kwavo. Ndaona kuti okay, vana vadzokera kudzimba apa hapana information yatatakatarisa kuti ichabuda. Ndakadzokera kwa DC kuya ndopawakandiudza kuti okay mother, imi muchidzokerei kumba, izvo vana vadzokera kudzimba kwavo. Tiri kutarisira kuti kana mwana akawanda mumashamwari ake, tiri kutarisira kuti maybe anogona kudzoka, plus mukaramba muchimutsvaga muine vechikoro mwana haambofi akabuda. Saka imi muchidzokerei kumba, maybe mwana anogona kubudikira. Ndakadzokera kumba tikatooneka naheadmaster akati tinei tichibatana, inino information yandii ndanzwa ndiye ndichikupaiwo, imimiwo zvamanzwa mune muchindipawo. Tikadzokera kumba. Kubva ipapo ndaiti ndikafonera headmaster kana ukavabvunza pawhatsapp, even principal ukavabvunza pawhatsapp nenyaya vaingoblutika, havachandipinduri, vangonyarara. Kusvikira nhasi uno, now it's now 7 months, mwana handizivi kwaari. Saka zvinhu zviri kundishungurudza kuti mwana wangu akashayikira pachikoro, hongu mwana akaita musikanzwa. Neni handitenderi zvinhu zvakatondirwadza kuti wai mwana aita zvinhu zvakadai, asi chinhu chakandibata kuti wai headmaster wakatora mwana kuendesa kumapurisa inini wasati wandiudzawo. Ndaifanira kuziva action dzawanga wakutora wechikoro kuti taakutora matanho akadai nemwana wenyu. Mwana wangu anga achinyora exam, angari pakati pekunyora maexams, haana kuzotonyora exam zvachose. Right now ndanguva ndega pakutsvaga mwana, vechikoro havachapindiri pakutsvaga mwana uyu. Mwana akashayikira mumaoko avo, ini ndinoshandira kuSouth Africa. Okay, 2 mwana akarohwa pamberi pechikoro chese, pamberi pehanzvadzi yake, zvekuti nanhasi akatotraumatizika mwana zvekuti kana pachikoro pacho akabva aramba kuti mama handikwanisi kudzoka pachikoro ipapapo. Ndakabva ndamubvisa pachikoro ipapo, asi chiri kundishamisa ndechekuti headmaster vari kuramba kuti mwana haana kurohwa. Saka zvinhu zviri kundirwadza kuti hongu mwana akakanganisa kurangwa, mwana anorangwa, asi mwana abva ashayikwa after mwana adi arohwa. Saka chii chakaitika kumwana wangu? Angava mwana ari pai, now is now 7 months, handichakwanisi kana kuti ndishande kana kuti ndishandire umwe mwana uyu kuti akwanise kuenda kuchikoro nekufambira nyaya dzemwana uyu. Okay, kwese kwandiri kuripota handina kana rubatsiro rwandiri kuwana.
ndakaenda kwese kuministry of education ndikataura nyaya yangu ndikapa even vana vane umbo hwekurwa kwaLivingstone but handisi kuona kana rubatsiro kubva kwavari. Zvinhu zviri kundibata, zvinhu zviri kundirwadza. Pamaka uyu mupurisa paakauya mandizvidza achiti hatifanira kuripota mwana as a missing person, hamuna kuzombodzokera kumapurisa eikoko? Ndakazoenda kumurawa ndakaenda kanokwana katatu ikoko, asi vaingofonera futi ikoko kwaMutasa vachitaura naivo wana constable mandizvidza ungonzi madha mwana wenyu ari kudzokerei kumba. Handina rubatsiro rwandakaona. Ndakadzokera kanokwana katatu asi handina rubatsiro rwandakaona kusvikira ndazoenda kuPGHQ ndikanyoreswa report ikazotumirwa, failo rangu rikazotumirwa kumurawa ikoko, rimwe rikatumirwa kunyanga. Wakauya futi kumainvestigations kuinvestigata mwana, kurohwa kwaakaitwa nekubuda kwaakaita zvese nelast day rekubva pachikoro zvese vakauya vakazviinvestigata, but nyaya yacho yangu nyangarika yakadaro. Vekuministry of education wakauya futi kumainvestigations kumba vakainvestigata futi vamwe vana, but nyaya yacho yakabva yangopera yakadaro. Pamakaenda kuti mwana kwaMutasa vachinzi baba, paakanzi Livingstone ndiyaba, hanzi vakaba chimutakisho kana paine zvinhu zvavakaba besides tsoka dzavakateedza nebhutsu, pane here zvavakawana pana Livingstone zvinoratidza kuti zveshuwa akanga atora zvimutakisho? Vakandiratidza chipepa chachine mamega snakes nemhandire. Ndizvo zvinhu zvandakanzwa. Chipepa chachine mamega snakes nemhandire nemabiscuits. Ndizvo zvinhu zvandakaona zvaakatora. Asi zvimwe zvezvinhu izvozvo vakazvirikavha zviriko kuofisi kwaHeadmaster ndakazviona. Idzo mhandire idzodzo? Nemamega iyayo. Sekutaura ndikuona kwamakata kuti haana kupinda ari ega. Pane here vamwe vana vakainvestigatwa vakaonekwa vaine something? Ava vanozotora mainvestigations because wakabva wangoti tamubata akapinda ndiye achatiudza vamwe vake. Saka kuti wazouye futi kuzoramba wachingoita mainvestigations, ndinoona havanozouya kuzoramba wakuita mainvestigations kuti wamwe wanga wakapinda ndiwanani. Saka wakabva wangosiyira zvakadaro kusvika uyu mwanadi abva angodisappear pachikoro. Tichitesa zvinhu zviri kunzi zvakabiwa naLivingstone nezvimutakisho kumachimomo, muchitaura naHeadmaster wacho. Headmaster wacho varikubva kuti zvechokwadi ndo zvakapazirwa nevana, idzo mhandire dzamataura idzo. Hapana zvimwe zvakashayikwa, izvozvo zvakatorwa nevamwe vese vakapinda ivavo. Ndizvo zvandakaona inini zvazvakatora Livingstone zvazvisikasviki $10. Zvinhu zvazvisikasviki $10 because dhiri yatazonzi ndidzokere kumba ndakatosvika pakuburisa mari $10 ndikati handine urombo nekukanganisa kwakaita mwana, ndinobhadhara mari iyi. Asi Headmaster wakairamba mari, asi zvinhu zvandakaona zvaisasvika $10. Ndazva kuti makaenda kuMinistry of Education vakati vari kuita mainvestigations. Kana muchitaura navo vanoti vapapi nemainvestigations wayo. Ende kuministry kwachikoko muri kuziva here zita remunhu wamaishanda naye? Zita re1 of one yakauya kuzoita mainvestigations newandanga ndichitaura naye pendakasvika ndi Mrs. Gwidibiro. Ndakawabvunza pekutanga wakati pasara vamwe vana 2 kuinvestigatwa. Ipapo it was in March ndisati ndadzokera kuSouth Africa ubasa. Then ndadzokera kuSouth Africa ndakawabvunza futi havana kundipindura. Then ndobva ndazotumira mainini wamwe ari kwaMutare kuti wabvunze. Vakati takanga takaendesa nyaya failo redu rese tapedza nyaya kuprovince, saka takadzoserwa futi kuti masirira vamwe vanhu 2 kuinvestigata. Saka musi wa3 pakavhurwa zvikoro ndopo wakaenda kuchikoro kunotora mainvestigations vanhu 2 waunga wasirira ivavo. Saka kubva ipapo pendakazoramba ndangowabvunza kuti haufa memu nyaya yangu iya yawa papi, vaingonyarara. Ndakabvunza kana kukwana katatu havana kundipa mhinduro. Police PGHQ ndiani mupurisa wamuri kudhira naye and iye anotoona nyayo yapapi kubva pamakanzi inyora report? Takaenda kuPGHQ ndikasvika kucomplaints desk ndikaona inspecting Tazvitya vakandinyoresa report. Then ndikazofona ikoko kucomplaints desk wakati nyaya yenyu
kuinternal investigations kuna Mandava. Mr. Mandava then ndiwo wakazondirifia kumurawa kuti chiendei kumurawa nyaya yenyu ndokwayari. Saka wakati iwo kana musina kubatsirwa zvinokufadzai mozodzoka futi kwandiri mondiudza kuti nyaya yangu haina kuitwa zvakanaka. Handisati ndadzokera. Saka nanhasi mapurisa even maenda kucomplaints desk, maenda kwamutasa, maenda kwacho vese vavo havasati vadeclare kuti Livingstone is missing. Havasati. Chikonzero havasi kukupai kuti havasi kundipa. Oraita Matthias, chamuri kuda imimi ndinotanga nekuti ngatiti Livingstone ari kuona video iyi, handiti ari kuona imimi amai vake vachitaura. Zvamuda kutaura Livingstone ari kwaari ndezvekuti chii? Zvandiri kuda kutaura kuna Livingstone, kana wakateerera kana kuti uchindiona paTV ndichibuda kudai, Livingstone ndatambura kutsvaga mwana wangu. Hakuna mhosva isingaripwi. Wakakanganisa hongu, but hapana mhosva isingaripwi. Livingstone dzokakumba, ndatambura. Ona handichakwanisi kana kushanda. Handishakwanisi Livingstone. Handisi kukwanisa kana kuenda kubasa. Handikwanisi kana kudya kana kushanda. Handingakwanisi kana kugara kubasa Livingstone. Iwe usiripo. Livingstone budikira kana dai wakahwanda uri pauri uri mupenyu wakahwanda. Livingstone budikira. Budikira Livingstone ndizive pauri. Ndatambura mwana wangu kutsvaga. Ndatambura kutsvaga, hapana mhosva isingaripwi, hakuna mhosva isingaperi. Buda Livingstone pachena Livingstone uye udzoke kuchikoro. Buda Livingstone uye uende kuchikoro. Muri yese Livingstone yatambura kutsvaga. Muri yese munhu wese ari kuchema Livingstone kutsvaga kuti uri pai, uri kuraramira pai, uri kudyei, uri kupfekei, uri kurara pai Livingstone 7 months. Tifonere Livingstone kuona pauri, fona chiro hama anyone. Mashoko chete ndoda kutaura kwauri. Zvinhu zvake kuchikoro makatakura? Ndakatakura zvinhu zvake kuchikoro, but chandakashaya igumbezi. Handizivi kuti gumbezi rakafamba sei. Gumbezi rake ndo randisina kuona. Ivo vamwe vana vechikoro hapana vakataura kuti vanototyawo kutozwa kuti Livingstone wavo? Vamwe vana vechikoro vese varingoti hatizivi kuti Livingstone akafamba sei. Even my best friends ake vese varingoti hatizivi kuti zvakafamba sei. Ndaedza kubata vese mashamwari ake ese. Hapana ari kukwanisa kundiudza kuti Livingstone ari pai, kana kuti akabuda. Vamwe vari kuti akabuda kuma5, vamwe vanoti akabuda pakati peusiku. Saka handina chokwadi chikunyatsa kuziva kuti chii chakanyatsa kuitika. Tinoziva vanhu kuti vanhu vanowanzotaura zvinhu zvakawanda wanda. Vamwe vanenge ari mafungiro avo. Pane mashoko akambobuda ekuti mai Livingstone vakatora mwana wavo vakaenda naye kuSouth Africa, ndokwavakamuviga ikoko. Toda kuti tikupei mukana uno kuti muzvichenese kana kuti muzvisibise takatarisana nenyaya iyoyo. Mashoko ndakaanzwa achitaurwa akandibata zvakanyanyisa, kuti ndiri pakurwadziwa kutsvaga mwana. Ndaluza zvakawanda nekutsvaga mwana uyu. Nau ndonzwa kuti mai vakatiza nemwana kuenda nemwana kuSouth Africa. Handina kutiza nemwana. Livingstone handinaye, ndiri kutomutsvaga. That's why ndakwira futi bhazi kudzokera kuZimbabwe kuti ndizvichenese, ndizviburitse kumunhu wese akanzwa mashoko ekuti inini ndiri kutsvaga Livingstone. Livingstone haasi kuwanika, handinaye. Chii chinondibatsira kuti ndinyepo kuti mwana handinaye indinaye? Benefit yacho ndeyei? Apa kuSouth Africa munotogara negi ikoko? Ndinogara ndega. Ndokwa munoshanda kuti pamakatobva makatosiya makiya imba yepamunogara? Ndakangosiya ndatokiya imba yendogara ndikauya kuno. Kuna nhasi kwakangokiwa, hakuna munhu ariko.
rubatsiro rwamungade kumhuri yeZimbabwe takatarisana nedambudziko ramakatarisana naro vantu nderekuti chii? Rubatsiro rwandingada nderekuti chero ani nani anewo help yekubatsira kana kuti angazivawo munhu anobatsira kuti ndizive pane mwana wangu, ndizive munhu angakwanisa kundiratidza kuti mwana wangu ari apa, kana kuti anokwanisa kundibatsira kuti kudzorera mwana uyu, ndaikumbirawo kuti andibatsirewo. Chero ano rubatsiro rwokuti nyaya yangu iendewo mberi ndiwanewo rubatsiro, ndozvandiri kukumbirawo kumhuri yeZimbabwe. Aiwa, tazvidza vanzvadzi nechimbo chekuti ruzhinji rweZimbabwe vari kuona vanogona kuzokutsvagaiwo nekubatsirai tinzwe kuti nyaya yaLivingstone yapera sei. Chikuru ndechekuti Livingstone adzoke sekuchikumbiro chamurikuita kuti auye aende kuchikoro. Chokwadi. Handitika. Tinoimbawo kuti dzimwe zvimwe zvinozobuda tinozoti vanhu vanotaura zvinhu zvakawanda asi chikuru pazvinhu ndechekuti Livingstone auye. Then dzimwe nyaya tozotaura pamberi apo. Hanzi akasiya foni. Akasiya foni. Foni akatanga kuwana foni ndiani? Inini foni ndiri kuSouth Africa ndakataura naprincipal. Principal wepachikoro apa ndiwo wakati ndinayo, asi ndazosvika kuchikoro ndakaipiwa na deputy headmistress, ndiwo wakandipa. Livingstone akasiya foni nemari $20 yanga iri kuna boarding master yandakasvika ndikapiwa. Foni vanoti vakaitora pari? Foni vanoti Livingstone akaisiya pamubhedha, bhedhi yake. Handinozozivawo kana kune nyaya dzakawanda dzoti akaenda pakati peusiku akaenda kuma5 muchovabvunza vanozoti pamubhedha pacho pakamborarwa musi wacho iwoyo vanozonzi Livingstone akashayika. Ipapo handisi kunyatsaunzwisisa nekuti umwe mwana anoti headmaster wachiunza mwana inini head wakati wakaunza mwana kuma9 dzemanheru kubva from 6 up to 9 wanga wakagara naye kuoffice, then mwana akazounzwa kuma9 6 to 9 ndozvawakataura kuti ndandakagara naye ndina Mr. Nyanana. Handizive papo kuti waiitei naye. Then asvika kudhom umwe mwana anoti magetsi anga aenda, saka umwe mwana fotozotizve ndakati ndiri kubva kutoilet ndakaona Livingstone akagara pabhedhi usiku. Saka chokwadi chaicho hachisi kunyatsaunzwisisika kuti ari kutaura chokwadi ndeupi, because vari kungotaura zvakasiyana siyana. Saka iwo headmaster between 6 and 9 dzakwana vapo akaenda nani kudhomu Livingstone? Ndo akanomsiya here akaenda ega here? Headmaster anoti mwana ndakadzika naye bosi kune madhoms ewakomana ndokune futi imba yeheadmaster. Saka waitonyatsautiratidza bosi ndakagara wiki pachikoro, wakati ndakatodhiraivha ndikadzika naye mwana, ndasvika pagate pangu ndobva ndatomusiya Livingstone achidzika, ndikatomubvunza kuti are you okay? Akatoti yes I am okay. Akatozvifambira Livingstone akaenda kudhomu. Ndo matauriro akaita headmaster kubandiri. Asi havana kutaura kuti pa3 hours ipapo vaitei naye? Havana kundiudza, wangoti ndandakagara naye mwana naMr. Nyanana. Havana kundiudza kuti waiitei naye. Urati vandotsirikai tione kuti zvinofamba sei, asi tinoshuwirawo kuti ayo Livingstone kana achiona sekutaura kwamaita kuti Livingstone uya mhosva inoripwa, tinoimba achaita sei anouya yaona misodzi yamai kuti ari amai yangu vatambura rikatitese kana painewo ruzhinji rweZimbabwe rwekumuona kana kwaari kutamba kana kaari kugara kana kuti aakusenza aakuita basa rekufudza mombe. Aya inini chikumbiro ndechekuti ayo mwana ngaite sei Kadzoke kumba. auya aende kuchikoro. Zvimwe izvo tinozotaura kana Livingstone aita sei Asvika. handitika. Ndozvo. Tete. Tinotenda mazvita.